Chinangwa chaNyanduri padetembonzira imbiri ndechei? Ndedzipi rayiro 5 dzinobuda mudetembonzira imbiri? Ndinoda kukugamuchirai muchikamu chino apo tinoda kudzidza uvara nomwe. Mukati mezuva ranhasi takatarisana nedetembo rinonzi nzira imbiri, rakanyorwa naTonderai Matema kubva mubhuku Chikwaturo chenhetembo. Chinangwa chaNyanduri ndechei padetembo iri? Nyanduri anonyora nechinangwa chekuda kupa rayiro kumazera ose, kunyanya kune vechidiki, pamusoro pekurarama upenyu hwakanaka. Nyanduri anosimbisa pfungwa iyi yokuti upenyu rwendo rwakazara nesarudzo, uye munhu mumwe nemumwe anofanira kuita sarudzo zvine ungwaru. Izvi anozviitira kuti agadzire ramangwana rake rakanaka. Rayiro yekutanga ndeyekuti munhu anofanira kuita sarudzo yakarurama yezvaanoda muupenyu hwake. Izvi zvinobuda panonzi naNyanduri, imbiri nzira dzinokudana mwanangu. Uye zvinobuda zvakare panonzi bisa dandadzi uone nzira kwayo. Rayiro yechipiri ndeyekuti munhu anofanira kudzivisa kuteera boka revanhu risina chinangwa muupenyu. Izvi zvinobuda panonzi rega kuita gudzamudungwe zimutevere. Uye zvinobuda zvakare panonzi zimutevere rakaparadza upenyu hwevamwe. Rayiro yechitatu ndeyekuti munhu anofanira kuziva basa rake uye kushingaira mukurironga. Izvi zvinobuda panonzi ziva chawakapindira basa mwanangu. Izvi zvinobuda zvakare panonzi ita chawakadanirwa nechaunopiwirwa mugove. Ngatitarisei rayiro yechina. Rayiro yechina ndeyekuti munhu anofanira kugutsikana nezvaainazvo uye kubata zvakanaka midziyo yevamwe. Izvi zvinobuda panonzi chisi chako hachisi chako usatore. Uye zvinobuda zvakare panonzi bata zvishandiswa sezvako. Rayiro yechishanu ndeyekuti munhu anofanira kuramba kunyengedzwa nevanhu vakaipa. Izvi zvinobuda panonzi rega kukwezvwa nezvevamwe. Uye zvinobuda zvakare panonzi nanga nzira yako usaite charinga. Rayiro yechitanhatu ndeyekuti munhu anofanira kugara nevamwe murunyararo pasina godo. Izvi zvinobuda panonzi wogara nevamwe mumusha zvakanaka. Zvinobuda zvakare apo panonzi kwete kurwisanisa vanhu, hama kana shamwari. Kwanhasi hama dzadiwa, ngatigumirei pano. Ngatiendei tinotarisa dzimwe rayiro dzinobuda mudetembo nzira imbiri. Chisarai.